eruption. Mozambique spitting cobra, Mhakure. Dugumbozi samuiri, dugumbozia zuba. Sagura tizoti patre ratichaje imaji. Enda kuhant maybe. Nyoka hii it's a puff adder specialist. Niko anama puff adder chiva, shiva. Inochika. Chikaf. Ntora dhototi ndopa ino kiri kufunura. Rufunura. Part of the skin are still attached to the body. I can see it from here. It's a sign of good health. Kana nyoka ichifunura, it's a sign of good health. Zvinoratidza kuti iri kukura. Payakazviposition apo, unoona kutopfuura. Ndandatopfuura, ndisina kutoiona. Nechando chinechi. Nyoka dzinoda external temperature kuti dzive active, even pakudigest futi. Nyoka inotoda mawoma temperatures kuti ikwanise kudigest zvainenge yacho. For the first time on the face of Zimbabwe, kusvika padhuze nenyoka musango ichibvumidza kuti mukwanise kuita zvamunenge muchiita. What an experience kuona nyoka musango ichiita nyoka hwayo isina chinoidisturba. This was an amazing experience. Do not forget to subscribe, press the notification bell so that you don't miss my next bush experience.